Drewmas media yakanyanya, Drewmas media yakanyanya, bafea fea iwe, bafea fea iwe. Drewmas media yakanyanya, Drewmas media yakanyanya, bafea fea iwe. Around those Darlington DODO, and the coach Zvebhora. Ndakatanga kutamba bhora ndiri mwana mudiki ndichitamba tiri kuma juniors ainzi Red Arrows kuchitungwiza. Kunova kwatakatambana na Norman Mapeza, ana Lloyd Chitembwe, ana Luke Petros, ana Jonah Chigwinya. I think tati kafoma composition ye junior development iyo takawanda vazhinji vakatizotamba muPremier League, vazhinji vangova macoach. Saka kubva ipapo ndakazoenda ndikatambira Scrinton junior development ndokuzoenda first team ye division 1 ndokubva ndazotorwawo neZupco Harare kunova ndiko ndakazoshanda nekutamba bhora zvakare tiri mudivision 1 ndokubva ndazokuvara gumbo ndopandakaregera. That was 1999 ndopandakatanga kuenda kumacourses ecoaching. Actually Ndara Nelson Matongorere ndiye akato conduct executive yedu kubasa nekuti yakambenga ambova coach wedu paZupco. Saka ndiye akazonga vafonera katayo ndakaona mwana uyu ane chipo, saka ngatimusimudzirei muunze kucourse. Ndobva ndaenda first course yangu kubhindura level 1 nelevel 2 ndobva tazoita malevel 3 kunana Chikurupi. Ipapo ndakabva ndangoti chibva kupiwa the certificate ye level 2 ndakabva ndapiwa majuniors eZupco ndobva tatoqualify for Peter Love Trophy bataenda kubulawayo tikazotyira zvedu masemifinals. Ndobva ndadzoka ndokupiwa first team yeZupco yakanga iri mudivision 1. Gore richipera that was 2000 pandakapiwa first team yedivision 1 yeZupco. Gore rero richipera ndakabva ndazotorwa neSporting Lions ndobva ndakocha Sporting Lions 2001 ndobva takawina league kupinda muPremier League neSporting Lions. Ndobva ndagara almost 3/4 of the year ndiri kuSporting ndobva ndazosiya ndobva ndambodzokera kudevelopment sezvo ndakanga ndabuda mbhora panguva yacho. Ndakanga ndava nemafrustrations akawanda, takati tiri vana vadiki saka ndakasingakwanise kuabsorba pressure. Ndobva ndadzokera kudevelopment ndobva ndazotorwa ainzi Conplant kwandakasangana nana Costa Namenesu vakanga vari pachikoro nana Maset Zengen. Ndobva ndavadeveloper ndobva tatanga kutamba timu yakatotanga kutamba chazvita zviri mudivision 2 ndobva tapotsa tapromotwa. Ndopandakazotorwa neDefcam 2004. Defcam yakanga iri necrisis ndobva ndaipiwa pamid season ndobva taibatsira kusurvive. The following year ndobva ndaramba ndiri kuDefcam ndobva ndaipromotwa nayo kupinda nayo muPremier League ndo yakazova Shooting Stars. That was 2006 ndobva tafamba nayo ndobva ndazosiyawo gore rauda unopera ndokuenda kuCaps United kwandakanova assistant coach waMoses Chunga. That was 2007 gore richitanga takatanga tese ndokubva tarova mid season. Ndakabva ndasiya ndokuenda kuGreen Tigers kwandakanga ndaoffer a better package nebasa rakanga riripo reDivision 1 ndokubva ndanotora ndokubva ndatanga kushanda kuya. Takatamba zvokuti timu yakasurvive ikapedzisira yatotop 4 muDivision 1. Then the following year ndopandakatorwa neSavannah. Actually I was more like a nomadic coach. Ndakanga ndisinganyanyo gari panzvimbo ndokubva ndatorwa chikonzero. Ini ndaiti ndikaona offer ikauya ndakanga ndichiri mudiki zvekuti ndakanga ndanyanya understanda zvezvokuti pane nguva yaunofanirwa kumboshingirira nyangwe pano pakaoma. Takanga tiri vanhu vaingoti ukanzwa kuti apa pari nanomubva wada kumhanya. Saka ndopandakaenda kuSavannah yaive kuKadoma yaive yaMr Chinembiri
ndopandakaikocha ipapo kusvikira mid season zvakare. Then vachitima ndobva vandifonera vakati uya undibatsire kuGunners sezvo timu yakanga iri kustruggle muPremier League. Ndobva ndaenda ndokwandakasosangana zvakare naMoses Chunga, ndobva tashanda tese timu ndokusurvive. The following year naMoses Chunga ndobva takwanisa kuwina League Championship 2009 muPremier League neGunners. Then gore richipera Moses Chunga akazoda kuita imwe move ndokubva ndasara ndane Gunners ndokutamba muChampions League nayo that year takapedza tiri pa-3rd paseason iyoyo. Ndopandakazoona gore ravo rinopera ndobva ndaona offer zvakare kuSouth Africa. Ndopandakaenda kuDynamos yaive muPolokwane ndobva ndatanga kocha muDynamos ndokugara until 2012 mid season. Ndobva ndabva gore richingopera ndokubva ndaenda kuBotswana. Ndakanga ndawana imwe offer zvakare yekunokocha Rollers. Ndopandakaenda kuRollers ndikakocha Rollers for 1.5 seasons. Ndobva ndaenda kuTafik ndokwandakakocha zvakare kwegore. Ndobva ndazosiya ndobva ndadzoka kuno kuZimbabwe. Pandakadzoka vachitima vakabva vanditsvaga zvakare vakati Gunners iya tabatana navamagaya yakunzi Yada Gunners chichiuya kuti ibatsire timu ipinde muPremier League. Pandakatanga zvakare kukocha Yada Gunners kuina vachitima navamagaya. Ndobva ndazosiya pakasiyiwa vachitima vachibuda futi neGunners iyoyo vachinojoina Caps United. Ndobva ndava coach weCaps United development team iyoyo. At the same time ndaidabla next team yeCaps ndichiassista Lloyd. That was 2016 pakazokwanisa Caps kuwina championship. Then 2017 ndakabva ndazowana offer kuCholocho. Ndobva ndaenda kuCholocho. Unfortunately ndakasvika team yakanga iri in a very bad situation in terms of possession and everything. Saka it was very difficult kuti save. Then it was relegated. Then I was taken by Bulawayo City. Ndokuenda kuBulawayo City kuya ndotanga nayo tikarova magames zvakanaka. Mid season zvakare ndokuwana offer kuSwaziland ndobva ndasiya ndobva ndaenda. Ndobva ndasvika kuSwaziland ndobva takushanda pre-season but I prepare team. Takatamba 3 games tikawina SR matatu. Ndichibva ndafonerwa zvakare neCaps zvikanzi uyai tibatsirane. Lloyd akanga achiriko ndiye akatondifonera. Ndobva ndadzoka ndobva ndatanga kushanda naLloyd kuCaps. That yanga ya 2018 2019 takaenda paCovid. Then Lloyd ndopakabva ati ndawana imwe offer ndokuenda kuHarare City. Ndakasara paCaps ndinda head coach kusvikira ndazosiya 2022 ndobva ndaenda kuZPC Karibu kwandakanga ndadedzwa nacoach Lakama. Vakati uya kuno kuti batsirane tiite basa tese sezvo ini nacoach Lakama tine very good relationship inostretcha kubva kare. Saka mwana wamai wangu kuti patinenge tiri pandiri ndopanenge ari. Ndokubva tashanda kuKariba ndokubva takwanisa kuti timu yeKariba isurvive. Gore rimwe richitanga ndokubva ndatanga iye akanga kuDynamos Petersburg ndokanga kukocha Leopards. Ini ndobva ndasara kuZPC Kariba. Gore rangu titange iye akabva adzoka. Ndobva awana rimwe basa kuGreenfield. Ndopakati zvakare mwana mangu yakuno tiite basa pamwe chete. Ndokubva ndasiya kuZPC ndokuya kuGreenfield kuzoshanda nacoach Lakama kunoenda kwandiri nhasi. Mucareer yenyu mutombotanga as a footballer mune day here ramusingafe makakangana? Zuva randisingafe ndakakanganwa zuva randakatyoka gumbi. Taitamba neZuko Mutare mucup BAT. Saka aitangirwa kutamba mumalower leagues ndo mamaitanga kurovana mega. Saka it was a Division 1 team yeMutare versus Division 1 team yeZuko Harare. Saka ndakatyorwa neimwe player akanga ari shamwari yangu chaizvo mudziva reSekwa Stadium. Iro zuva iro handirikanganwe nekuti ndakabva ndatoona panapa kuti chipo necareer chaenda ndopandakaperera ipapo pakutamba. Toti makochi zviya any day ramusingafe makakanganwa
muchichinja samatimu iwaya. Hongu, zvara ndisingafe ndakakanganwa kunyanya izuva randakapromotwa neDefcam kubva mudivision 1 tichipinda muPremier League. Timu iyoyo itimu yakanga yakatiomerwei pamaresources. Muridzi wayo aishingirira vamushapaidze, aive munhu aive neshungu, aive nechido nekuona vana muchitungiza vachisumudzirwa. Asi mari dzaigona kunetsa kuwana, asi mukuru yakanga akashinga zvekuti aisvika pakusacrifice kutengesa zvimwe zvinhu zvake kana zvekumba chaizvo. Ndikatorangarira pane pataitoda kutoenda pane magame mairi akanga akatedzana ari maway, takatengesa motikari yemukuru kuti tikwanise kuita maarrangements ekuti tiende kumagames aya. Saka zvinhu zvekuti kana nanhasi ndinongoramba ndichizvifunga ende ndinomukudza mukuru nezvaakaita, nekuti haisi nyore kuti munhu anotora zvinhu zvake zvaakainvesta otanga kuzvitengesa nekuti anoda kuti vamwe vanhu vasumukire. Saka ndinovakudza zvisingaiti vamushapaidze kuti tive patiri nhasi vamwe vanhu vakaita saivavo vandinoramba nchikudza. Kozouya rimwe hwaro zuva nderei patakahwina league neGunners. Ipapo ndakafara zvisingaiti nekuti haisi nyore kuhwina league nePremier League, and iyoyo inova nhoroondo inongoramba iripo zvekuti hazvidzimiki. Tiri kuona our national team iri kustruggler. Ndipa advice yamunofungidzira kuti ingati yamure as the nation kuti national team yedu inge ichirecognizwa o inge ichitanga kuwina? Ine ndinofunga kuti bhora redu rinoda kutangira kuzasi. Tikatangira kuzasi zvinhu zvese zvinotiitira zvakanaka. Sezvo vakaisa mumwe TD avapo, ndinovimba achaisa maprograms anoita kuti tive nemanational teams anotangira lower under ages aya under 13 achiramba achigurumwa achisumudzirwa tichienda kusvika tasvika panational team. Ndiyo inova grassroots, because tikava negrassroots muno junior development yatakatamba isusu, nekuti isi kuti tizova patakasvika takatotanga kuma-under 10 tichitotrainwa kuma-under 10 svika tizopromotwa tichienda kuma-under 11 under 13 tichingodaro. Saka zvikashayika izvozvo bhora rikarava nemashortcuts ekungoti tangonotangira kunational team. National team yedu inostruggla, zvinhu zvacho zvinototiremera hatimbofi takabudirira. Ngatidzokerei kuzasi kwataive kudhara kuve nemajunior teams, then vodzosera malower divisions akanga ari wakati wandeya zvekuti mateams anotangira kana kudivision 6 kana yabva ikoko inenge yakasimba ichipromotwa zvezvo kunounganidza vanhu vese kuti vade kutamba kudivision 1 nePremier League. Zvauraya bhora zvezvo nekuti mashortcuts awandisa. Kudhara isu taitoziva kuti ukanga uchitamba bhora ukaona uchibva kumajuniors uchaenda kueither division 6 woenda kudivision 5 woenda kudivision 4 3 2 wozosvika ku1. Ukaona wasvika mudivision 1 panguva yacho iyoyo shuwa ukanga uri munhu aigona bhora, wozosvika kuPremier League, then national team chaiyo yakanga isinganetsi. Vanhu vese vaitoziva vanhu vanotamba kunational team, zvakasiya zvokuti kocha anochuza nyika yaitoziva kuti ananhingi ndo vanotamba kunational team, nepamusaka pekuti pakanga paine development yakanga yakanaka. Yeah, because tiri kuona uyezve vamwe vaitaura vachiti now muri kuGreenfields handiti vanhu vazhinji vaitaura kuti kana Dynamos neHighlanders neCapes dzisiri kuperforma hapana zvine musoro zvinoitika kunational team. Munoti kudii nemasoko iwayo? Iwayo mashoko echokwadi, nekuti mateams iwayo ndo akanga ari benchmark yenhabvu muno muZimbabwe, yekuti munhu wese aita achida kutaura nezvebhora anotaura nezveDynamos nezveCapes nezveHighlanders. Asi iko zvino kune mamateams madiki aripo ari kuuya ekuti vakukwanisa kutora maplayers anogona vachivatora kumateams avo zvekuti vakudhiserva kutariswawo vachitaurwa nezvavo. Asi mateams matatu iwayo anofanirwa kudzokera kuzvavaiita kare zvokuti vaive nedevelopment, because development ndo inoita kuti bhora rifambe. Ikashayika iyoyo bhora rifambe, nekuti ivava hakuna tiri vadiki tese isu taitamba pataitamba, asi unenge neshungu dzekuti dai ndangoenda kana ma-under 14 neDynamos, dai ndangoenda ma-under 14 neCapes, dai ndaenda kuma-under 14 kana eHighlanders, maitoti muchitamba kana Peter Ndlovu Trophy yaya, maitoti mungaenda kuBulawayo muchitonotamba Peter Ndlovu Trophy yemajuniors, mainyatsoona panapa kuti kuna anonzi Ona Gombami, kuna anonzi Vusa Nyoni. Ivo unokuharare kuti kuna anonzi Norman Mapeza, kuna anonzi Lloyd Chitembe, kuna anonzi DODO.
vanhu vaizviona zvese chiri kuma under 14. Saka iko zvino hazvichatombooneki kuti kuanda chaiko chaiko kuna ana anotaurwa nezvake, hapana. Saka izvozvo zvakauraya nhabvu. Haine ndiri kufunga Drewmas neHighlanders neCaps ngavadzosere bhora ravo kune zvavaiita zvokuti vana vanokura vaine culture yesystem zvokuti zvinobatsiridza kuti vagova maplayers akaita sana Memorial vakakurira culture yeDrewmas. Ana Joe Mugabe vakakurira culture yeDrewmas ende vachisvika vachikura ana Peter Dove vese unozoona kuti anosvika kure. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.